Haleluya, hama dzinodikana. MaZimbabwe mune dambudziko rimwe chete rekukabira nekumedza chese chapfirwa, be it politicians or preachers. No wonder why vanhu vachiita zvavanoda nemi, asvipira makararwa ake eheresi, munokabira momedza. Seheresi yaishumirwa mazuva apera pana talent Fara Chiwenga. Mukati Nyamakanga yei wewe wakarasika, hauna chaunoziva. Ndadzoka kuti ndinyatsokuudze kuti humhandara upinze denga. Ngea ndidzokorodze, humhandara upinze denga. Hapana pamunogona kundiudza mushoko raMwari kuti kune vanhu vakapinda denga nekuti they were physical virgins. This idea of Apostle T.F Chiwenga of downplaying and downgrading mamwe Christians as if he has already attained the kingdom, it's wrong. They are not wrong 10 chai. Terera inzwa. Humhandara wakafanana nekuchecheudzwa. Abrahama ndiye akatanga kuchecheudzwa. Vana Noah vese vaya, Adam, Abraham, Adam, Noah, vana Enoki vanonzi vanga vasina kuchecheudzwa. Kuchecheudzwa kwakatangira pana Abrahama. Zvaitova ne spiritual connotation, but zvisingareve kuti kuchecheudzwa kunopinza denga. Circumcision, unotonzwa Paulo akuti mwoyo yenyu ngaichecheudzwe, mwoyo. Kureva kuti kune spiritual circumcision inouya kana munhu achingaitwa rebirth, kana kuti achinga abarwa patsva, inobvunzwa naNicodemus achibvunza Kristu kuti munhu angabarwe sei patsva, angadzokerere mudumbu ramai vake. Saka muparidzi wawanirwa nyasha, ukapiwa grace naMwari dzekuti une vanhu vaviri vatatu vagere pasi pako vachinzwa shumiro yako, but zvakuita kunge uri kutora vanhu ivavo kunge vasingafunge. Wakutopa announce kuti bhaloi usaannounce muchechi kuti kune vanhu varoorana but dzisiri mhandara havafaniri kuannounzwa. Muri kubata humhandara hwepanyama. Saka zvoreva kuti the finished works of Calvary or the redemption works of Calvary akaitwa na Kristu pamuchinjikwa becomes fruitless. Nekuti Kristu wakafira zvakaita seizvozvo. I'll give you a very good example. We have a couple, mukadzi aizi mhandara akagamuchira Jesu pamwe chete nemurume vakatendeuka. They've got a nice testimony yekuti ndaive hure, muchindoona kudai ndakarara nevarume 5-4, asi Mwari wakandiitira zvakanaka. Dai asiri Jesu wakandiwana, ndiani waizondinhonga? This is a very good example. Oroorwa mobva mati muchechi mimi mugarisei pasi nekuti akaroorwa isiri mhandara. That it's not a church. Haisi chechi iyoyo. Chinonetsa vana Chiwenga, munoshumira vhangeri renyama. Gambisirwa kuziva magwaro handiko kuziva Mwari. These are two different things. Knowing the scriptures and knowing God. Kureva kuti unogona kutoziva magwaro, but wogotadza kurarama magwaro. That's why the Bible says, and the word became flesh. Zvinomboreve kuti shoko rakazova nyama. Harifani kuramba ringori mudimension rekuti ishoko. Shoko rinofanira kuzoitwa, Christ must be unveiled. Ndo patinozotaura kuti vakadzi virgins 10 inotori picture yekutiratidza kuti kune vasina kutopinda denga, nyangwe yakanga iri parable, but dziri mhandara pane chavakanga vasina, icho chakanga chine dzimwe mhandara. Saka munofanira kunzvera dzidziso, kwete ngomhanya
kungomedza munhu anosvipira pasi makararwa edzidziso yakatsauka, momhanya monoita kunanzva zviri kuita naBhaloi, kuita kunanzva makararwa edzidziso iri heretic and docetic. This is a season whereby every docetic and heretic doctrine is brought to correction. God bless you.